During the slavery, the chiefs sold their black subjects to the West for small profits and few goodies, and in modern day slavery, ZANU-PF is selling the citizens to their all-weather friends, Kabisera, for the same. Sadapera mashoko aonekwa kunzi aiwa vakomana kuraiwa kwaitwa aiwa mukomana aiwa pakanga ari pamaini neThis Chinese National aiwa kunyatsa kuonekwa kunzi this is a benefit iri kuya ichiitwa nevakomana aiwa ve the ruling party ZANU-PF from the Chinese vachipiwa power vachipiwa kuti vakwanise kupinda munyika yeZimbabwe vari armed zvinova zviri kuthreatena macitizens. Ndisanapera masvika mudanyika panapa nodwa subscribe or like out on the bell icon. Vanhu vasiriso vachiona these pictures vachiona aiwa nyere aiwa nepfuti ichinongedzerwa mumusoro wethis aiwa Ndebele guy. Panapa vanobudanyira vachiti the Zimbabwe Ndebele guy was later shot by the Chinese national. Where is the so-called hard-won independence? People like ZANU-PF patriots, Nick Mangwana, Chawanda 2, Professor Enimoyo will tell you that this is an AI-generated video. This is really painful. Ndobva vatenga police Zimbabwe ndobva vachiti aiwa vakomana vanachikudze kuti this video riri AI generated, but zvinhu zviri kuonekwa kunzi aiwa vakomana ava vatouya vakatoshuta aiwa this Ndebele guy wamuri kuona uyo ropa ratozara. Chitiko chinosirisa panapa vanhu vanyatsokuratidza kurwadziwa vakanyatsoda kuona kuti mapurisa negovernment ichaishwa statement rekuti kudii. Panapa vanhu vachinyatsokuona ende zvinhu zvacho zvine manyemwe zvinoitika panguva iri kuonekwa kunzi aiwa nayo succession vanhu vari kuda kutozama kutosvita kuti uenda paposition ipi voalana ne2030 here kana kuiresista. Panapa tiona vakomana vachiramba vachita mamantras avo vachiti aiwa let us endorse for 2030, but tiona 2030 yacho ichilida to this. Mashoko atiri kuona kuti macitizens aiwa vari kurwadziwa pamusoro pechitiko ichi chatiri kuona kuti aiwa misuse yepower iri kuitwa nethe regime aiwa iri unprecedented. Vanoendera mberi vachiti these Chinese will get away with this abuse of workers so long they pay their dues to the powers that be. And tell me, where is independence? Where is the much spoken about freedom or lies? Pene comment section medu msimafunguro enyu msana subscribe or like and turn on the bell icon.